Njuzu yaitorova dilly darling mumvura ichionerwa nemuswe wayo ipapo mufesi akabva atongodzoka suddenly zvokuti iyo Njuzu yakashumisika. Ko iwe uda kupinda muno muda undoonerera zvikanzi aiwa ndinoda kuonerera. Ko iwe uri kupindirei muswimming pool yavakomana zvikanzi aiwa ini ndandangopinda panapa nekuti papasina vanhu zvikanzi iwo haupinde muswimming pool yavarume zvikanzi iwo unodzokerei pamba usina kuringa bheu kuti ndaita sei ndadzoka waiza zvokuti mufesi akatanga kuita sei kupopota achibva abuda panze achibva aenda achisvika kune mafia rakazvanzi boys kana makupinda mudheni mangu munotanga manoka musati mapinda mudheni mangu zvikanzi kwewo musoro wako wakaita red wakatsamwa kungodzoka wangotsamwa wangonotora foni uyu Njuzu yakuudza mufesi kuti ndozvapotsa zvaitika ndapotsa ndaonekwa zvikanzi neimwe Njuzu yechirume usatomboite zvako kuti vanhu vakuziva zvako hameno zvako waiziva apa mubhebhi paadzokera kumba kutanga kutaura dai mufesi uyu akasandiziva nechemwoyo paaitaura dai mwoyo wake uchitaura mufesi uyu akabva aunzwa mwoyo wake anga akuunzwa bozi aimudawo mwoyo wake wanga wakunzwa waiziva mufesi zvokuti akabva kuuya padhuze pebhebhi abva atorati ndoda kuudza secret yangu ini secret yangu ndeyekuti ndinotsotsa vanhu ndiri conman ndotsotsa vanhu mari ndinovatorera mari dzavo inini ndinoita sei ndiri conman iwo chindiudzawo secret yako because ndakuudza chi secret yangu but mbebhi aisakwanisa kuudza mufesi manje secret but akangotanga kutaura nechimwoyo kuti inini ndiri Njuzu but ndikakuudza unozondida here unozondigamuchira here ndiri Njuzu kwandiri mufesi zvakamurova nehana zvokuti akatanga kudedera so zvigunwe zvake zvakatanga kucheka atanga kufunga pese paaiona even paipa paakamuona ari kuaquarium atanga kuti saka ichokwadi oiziva pese apa zvavaitaura ka Njuzu yaitaura nechemwoyo mufesi aizvinzwa abva angoenda iwo mufesi akutanga kubvunza dzimwe dzacho kuti kwambonzwa zvachitaura kuti hapana mamukangonyarara mese apa mufesi akutoshamisika kuti ndandinzwa mwoyo wemunhu waiza mubhebhi akutanga kushungurudzika kuti ko uyu munhu akadiscover secret anga asi kuziva kuti munhu anga akutonzwa mwoyo wake kudhara wangu abva abaya